Fire chimodo, fire chimodo. Ichi chibike. Chandigutsa ndakuda toyazi. Ndakapedza ndonanga tonazi. Iyo Oshomole, ukita noise wanzoka. Tuda kuverenga panapa kapa. Tesani musingagona chikoroka. Iyo mfana getsawe wanzwa karuda kuverenga norengera kuma toilet uko. Usada tufinura mfana wanzwa. Saka ewe. Iwoka ndio munhu adatofinira klasi yese yobata. Iyo angati klasi yese iri busy kuita study panapa iwo uta busy kuimba zvako. Ukwane wewe. Meno mfana ewe. Nandi asaba zona ni. Tiseti mbotomoka nema freestyle zvedu isu. Muri kuramba zvenyu bati makadhakwa. Kana ziso rako rikutoratidza kudhakwa. Uyo neuyo newe makadhakwa. Ndikati boys handina kudhakwa. Mabva kure zvenyu mimi makatodhakwa. Ndakati boys handina boys madha hatina kudhakwa. Tauya tiri soba. Apa chakabaya chikachikokera apa. Iwo Oshomole, wakakwana reo. Vanhu vese muno muklasika munomboziva here kuti kudheni kwana Oshomoleka mudhara wake ane chimwe chiroko so chinofamba mudzimba dzavanhu chichitora hupfu. So musamoni kuita zvimatama soka kumbe kwava vatombotenga hupfu ava. Mukuona kuti zvimatama zviseka izvi hupfu hwekudzimba dzedu isusuka hunotorwa nechiroko chasekuru wake akafa kudharadhara. Hayo mfana kurungai, ufunga ndakasungaira kunge iwewe here nini? Ndakadarika nepamba pano mumwe musi ndakarinzwa richiemera mhodza varo. Hanzi mama ndoda lactoin. Rakabva rapuwa lacto yachona, rapedza rakuti mama ndoda spoon ini. Rakabva rapuwa spoon iya, raibva papa rakuti futi mama ndoda sugar ini. Rakabva raputitswa namhodza vacho, ndomusoro rakabva raita mhanzi yari inayo iri. Haiwawo, zvekunyepa izvi. Iwe Oshomolekayo, usada kundinzwa iwewe. Ndikakubatikidza uchite kutoilet kurimwe zuva. Iyo mfana iwe unopenga here kutoilet kunomboitwa chii? Iwe handiteerere chii kutoilet kwachona? Wakakwana here mfana iwe? Vanhu vese kateerera munzwi. Ndakasvika Oshomole ari busy kutoilet ikako. Ndobva aitira gamba rake pasaidi pegomba. Ndobva anombana nechigune chake. Ndobva anyaya kumadziro kuti Oshomole vese azimedhemu zaka handitika. Oshomole unosemesa iwewe. Mimi Germany mimi ka makandibvira kare mimi rega timbodai sombichana. Lord of Kyokshen, I know that we said that we fight for self-defense and sparing, but harigatsara ndisaiza iri, mombondiregererawo mbichana, gandimborisoota mbichana. Iwe, aunyare, udondore chipa papa. Memu kuita sei kwachona, There's no way to run for you mfana kurungai. Uya panapa, haijime ich, ni, sech, hash, nyeu. Ukunzwa mfana wangu. Nae Oshomole, chichadoho ichika kurova mwana wevanhu kusvikira afenda kudaro. Wakadokwana here iwewe? Hai mimemu, iye mfana wangati hanzi ndanyora mutoilet negamba, akandona kupi, ndosaka ndamuputitsa, kana chida ngaenda anodza mhodza wake kana mudhara wake, vanogona kuya vese ndakavapeta-peta ndovapesanisa shaya, nandi asaba zvona nii. Ndoda kuti mwana iyeyi uyu, uda muendese kukiliniki, umupe mari yese iri kudodiwa wazvihwaka. Mimi ikokoka, handimbofa ndakakunyeperai kana kuita sei, kuti radha kokoi, handisi kuzombofa ndakaita iyoyo kana mchinge mazoraga. Kunzwa mfana wangu? Iwe unoda zvitu nekarate. Karate dzenyu dzamunotrena kumajecha uko, unoti ndo karate kai. Unoziva here kuti ndogona kudokurova ukafa iwe? Iwe mwana iwe. Okay, idouya pano. Darowe namedemu vandifuta daiva uyafeya ndaiva peta. Wakada jedzwa stereki mwana iwe, kubva nhasi ndikangohwa kuti warova umwe mwana muklasi, handichashandise shamu, ndotopinda dry hands. Unofunga kuti wakadongwara stereki iwewe?